Toto zvakawanda nhasi. Asi kungoti neniwo ndiri pamutsetse. Mukoma wandisipaka nhasi ndiri pamutsara. Kuti muri sei? Chinonditadzisa budirira ndaramba. Paupenyu hwangu varume ndikamba. Ndonamata Mwari wababa jaramba. Ndovakande upenyu hwangu ini ndiri kuramba. Hakuna chinonditadzisa budirira ndaramba. Paupenyu hwangu. And then is no papa. No. Big up Sam Mandue. Several of the police. The one up on our post royal. Big up my post in the city. Respect. Konditora maini ni diripo. Dirimu penyu ini diripo. Wana wa uno dandaka. Amwite. Ndona kutenda hapana anochena. Pitamo yote wanochena. Mangwaza anogeza anochena. As a chef wao zouya. Ndodongo tina mkoma wangu wakati tisa rudo titi nenyasha. One thing I don't want mkoma neje kuti usawe pompas usaonerizo sacha msire. Banu ndone tatu bana wako wajike. God bless you mkoma. Neniwo ndripa mtete. Isese. Carlos. Carlos Green agaona sigari album. Akabva senda kuseka kwa WhatsApp wewe. Akasema natuma kiki ngati kwenda. Jirani kama mnaje ndini nyaki cha msima na chandanzo. Ndikajinda sikuwa tipamtsetse. Zvakataka kumunakidza. Nezuro pakazodzinza mai zvikanda azeshiwa tipamtsetse. Muchapeza matsiko.